Zuva the Urban Tete has decided to apologize Kuna Mai Dhuterere mushure mekunge avaudza kuti vanopfeka sechembere. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe and to share kuti mushure mekunge nyaya yaDhuterere yabuda, Zuva akaita live achibva ablema Mai Dhuterere kuti ndivo vari kusunda murume kuti aende kunze nenyaya yekuti havagoni kupfeka zvakanaka. Guys, zvinoita here izvozvo kuti kana munhu achinge aita mhosva yake munoblema mukadzi wake, munotsvaka reason yekujustify why he did that. Zvinova zvinhu zvisina kufadza. Manetizens vakati aiwa Zuva, iwewe hausi paposition yekutaura kuti Mai Dhuterere havagoni kupfeka, chero vakanzi ichembere. Asi kana ivo naDhuterere vacho vachiwisisana pakupfeka kwavo, ndizvozvo handiti mapostori here vanhu ava. So she actually wrote on her whole akati iye ndinoda kuti sorry Kuna Mai Dhuts for commenting shady things about what she wears compared to her husband. It's wrong of me to expect her to adopt her husband's style. I have no right to speak on someone's choice of style. Ruregerero, it's wrong. Zvavuya nekuhope guys, kudorota ndakapfeka jumpsuit iya yewhite ne WWE belt nebhutsu dziya dzekwaCharlie Chaplin ndopandavhunduka. I'm the last person to comment about people's clothes. Ndikaziva kuti ndabhaiza. Plus, I had no right kuhakira pese pandohwa nyaya dzedomestic violence. Ndinohakira. Dai Mwari vandibatsira ndasiyana nenyaya dzevanhu. Sorry Mai Dhuterere. Muapology yake umo mune sarcasm maiwawo here kuti arota akapfeka belt reWWE ndo kama belt anodwa naMai Dhuterere nejumpsuit vedu weka. In as much as she's apologizing, she's actually making fun of Mai Dhuts. Nyaya yacho yakaoma. Ko kana paitika problem, why don't we fix each other's crowns as women? Because zvinomboitirweiko izvozvo zvokuti Dhuterere aita ruchiva akaita zvinhu zvisina maturo, asi tese toramba tongotaura zvemudzimai wake, ko tikataura zvemaslay queen acho iyayo, ko tikataura zvemurume wacho iyeye. Pamacomments aiswa manetizens varatidza kuti havana kufara nezvaitwa naZuva. Vari kuti ivo ukaona munhu akapfeka hake zvaanoda makuti haagone kupfeka ndosaka murume azomuhurira. Guys, murume anotongohura chero uchifamba wakapfeka penti chete. Vakadzi vazhinji vane nyashi ndo vakazara mumabhawa, but vakashoreka varimo mudzimba. Imba yemunhu haipindirwi, anoita zvaada ega. Kushinga kana kusiya, pavakonana ndivo vanopaziva. Takanga tisipo pavanorovana ndivo vanoziva. Dei kwakuchinzi akarohwa akaenda kunomangara, but fact yekuti she's quiet in all this shows kuti munhu anoziva kuchengetedza imba yake. Vamwe vari kuti aiwa Mai Dhuterere is 43, Dhuterere is 29 or 30. Mai Dhuts vatova nevana vakuru chaizvo. Dhuts anogona kutova mukwasha wamai kuvakazviitirei zvakadai. Ndiyo michato inozongopera nenyaya yekuti umwe anozorealiza kuti aiwa vezera rangu vachiri kutamba pada panze, ini ndatosungirikwa mumba. Asi nyaya iripo ndeyekuti vanhu vafara zvikuru vakati Zuva, today you actually behaved like a mature lady. Wagona kukumbira ruregerero paukanganisa kwako. Dai Mai Dhuterere vakagona kuverenga comment iyoyi vagomuregererawo Zuva.